Baba Isabel. Sakoma baba. Pale nyaya yamakaunza nezuro. Yes. Tikasiya tatora muri yeZimbabwe kuti amai ava vanga vachiti nyaya yavo haisi kubatwa zvakanaka yemwana akatorwa nemurume wakambogara naye. Right, Zimbabwe. Regai ndikuzivise kuti nyaya iyi kuseni kwa nhasi kunoku avasati vandibata. Asi tichibva panapa atina kuita ma-hours anodarika 4 hours. Kuma pasi 4 pasi 5 ndakange ndabatwa naamai kutorerwa mwana vachiti Bosho. Ndati ndikuzivise kuti ndafonerwa kunzi huya utore mwana wako. Ndikati ariko kuti huya mutore mwana mamuona here. Makwanisa kuconfirm here kuti muona kuti mwana ariko zvechokwadi kanzi nditori nehama iriko. Vari mukati mekufamba vakazondibata kuma pasi 7 dzemanheru vachiti pane accident hombe yaitwa mukadoma kuti before kadoma. Saka pamboita kuti mota dzimire ndichiri pamugwagwa ndiri kuuya kana ndasvika ndichataura nemi ndichavanzwa iko zvinozi kuti vasvika nguwai uye zvekusvika kwavaita vapiwa mwana wavo here uye nyaya yafambiswa sei. Asi shoko randapedzisira nderekuti ndanzi huyai mutore mwana wenyu ende musarara kugweru. Driver imakananga muHarare muzotora mwana wenyu. Takakudza eZimbabwe kuti nyaya tichaita sei tichaifambira. Saka nezuro amai vemwana vakafona vachiti kata vafonerwa kunzi ngauye kuzotora kamwana nokuda kwekuti tanga tasimudza kama levels sezoka mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva baba kufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva reporting to the angel ndikokotanga pakuna matamanda katwe Nicodemus atevera pakutenda ndianiko Leviticus achatevera ndianiko Simon Peter apedzesera pakutenda Mother Mary piorota romance bind for the petani pro afana tusipekeshana mtiraima jumanda wakachiwemba kebedeka sibility horomai then yoroshuwe dipinfo wakachweta sibility horomai then yoroshuwe akaroshuwe rikiti vuma. Icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsutsura dziri kuitika matima na wose nyika ino. Zimbabwe ndichakuudzai cheku South Park uko chepachikoro panoti baba ndo headmaster, amai ndo deputy headmaster, vana ndo maticha. Matitani chikoro. Is it a private school? A private school. Okay. Baba headmaster, amai deputy headmaster, vana vatatu maticha. But pane nyaya iri pakatika pakati. Pane zvakashata here kuti baba vaiti headmaster, deputy head, amai vana maticha. Zviri kuitika ipapa vakomana vana vacho ndive mutoriro. Vanotakwa. Maticha. Baba zvakare vakatomobatwa tori nekesi yekurepa umwe mwana vakatisa vakaenda kunofura chimwe chikoro chiri muHarare zvakare kwavari kufamba vachikuita izvozvo. Saka vanhu vari kutiwo handisati ndanyatsoipedza mukoma KB mangwana ndo iri pamusoro. Okay. Muchitsvaga kudaro chikoro ichi chakarejiswa here? Ndosaka vanhu vauya vati toda kuti mutibvunzire kuti chikoro ichi chiri registered chiri pamutemo here nokuti hakuna ticha ndoda pachikoro akatakwazvo. Hakuna zvakadaro. Vari kuzviziva here honorable minister Torerai Moyo? Handifungi. Pandataura navo makuseni vanga vari kubhuhera. Alright. Because tanga chidaka kuti isusu vambotaura nemhuri yeZimbabwe sezvo zvikoro zvaita sei zvavhurwa kuti ndezvipi zvavari kutarisira gore rino ra2026 first term iyi. Uye kana pane nyanya dziriko kuzvikoro private kana government schools. Yes. Pane here nhamba dzavanokwanisa kakubata dzeMinistry of Primary and Secondary Education vachiripota. Saka vanditi kanyemba pane function yandiri kuita pandinopedza ndokufonerai ndopinda pamhepo. Saka kana vapedza vachatifonera wopinda pamhepo tichavabvunza zvekare kanezvechikoro ichi kuti please tumira ichi vakomana timu renyu paground hatinodoke kani matiti kuti kuSouth Park baba ndichipedza nawo ndobva ndabata Mr. Doro
papa headmaster, amai my deputy head, vana maticha. Chikoro ichi chinodzidzisa chi primary here primary regati mbopinda muchitoro nesewo